Silver uya. The alleged father is excluded as the biological father of the tested child. The result is based upon the analysis of non-matching alleles between the alleged father and child using PCR, DNA, Loci generated from the samples. Non-matching alleles at the following Loci. The result indicates that the alleged father is not the biological father of the child. Pachishona zungoti urumagera apa zvakaitwa zvose zvesainzi zvinozi mukomana uyu haasi mudzi mwana 99.9% haasi mudzi wechi mwana wanzwa here shamani. Saka masunungurwa baba mama makutsvaga baba vemumwana kana munhu asingazivi baba munhu ndiani hapana. Saka mukomana aida kuziva kuti ndine here muridzi kana ndini handisi hausiviwe murudzi wemwana pane unobvunza here shamani hauna kweiwe ndokuti ari kuti paakarara neni kusakubhandira pachaitwa sei angari murumaoko kwabalongesa munyaya yepfuma kana idhemeji yobhadhara kasi haasine mudzi womwana hazvibvise the fact kuti haasine mudzi wechi mwana. Une zvimwe chitaura mazhiroora takubvunza ubvunzo uyu ndakabvisa umudzi womwana ndiani asi maresults maona maresults ari pachena asi vakaenda nana wakaenda nana wakaenda nani vakasina mpurisa vakaenda vakasina mpurisa but zvavangofanira kurisa tsamba yavainani apo watsamba ndiani muri pamwe chete roboti yeneindianizve ini ndinotarisa kuti haiti apane unyanzvi and handidhauti unless otherwise kana usina kugutsikana nda kuti on your cost kuti uite second DNA kasi iyi munhu aita nyaya yaanogona ndoshandisa iyeyi kadna confidential anobudisa chi parizose amwana. Saka sisi makadyiwa ndojuka hazviriko ausiye bhatye padare ndizvozvo kasi zviriko sisi asi kusevha ramangwana remwana wako unobuda pachena handiti unozonotaura nehama dzako hatina zvedu kuti ubude musaka unozonotaura nehama dzako ubuda pachena usevhe upenyu hwemwana wako. nyaya yedu yaperera pano pane zvimwe zvaunotaura nyaya yepfuma usiunoreva kuramba naye simhosvu pfuma yagara inongoita sei pachivanhu inongorehwa nyangwe maramba kasi apa vabviswe munzira andine mwana umwe chete apa sina nyaya iyoyo apa iyi nyaya ichandinakidza manje kana wabviswa umhandara toti damage 3 mombe kana waita mwana mumwe chete marambani toisa mombe 1 nemombe homa yainiro sake sii manje hausina kuira pfuma kasina kuvhurai pfungwa uye haasi mudzi wemwana saka siuzati pachabhadhirwa mhindura muriyo here kana kuti damage mambazyisa nyaya yangu asi baba vanokwira nyaya yepfuma nyaya yapera iremosaina sisi wasunungurwa mhindura
Yenda. Unaweza kutoa? Mama, hata hembe zake ni mfucho wakati. Mava kupimi. Baito. Ina mruka sabu. Sabu kwa injini yanza ni. Ha? Kufi. Ina mruka mangwana makusema ina mruka hembe zake. Ni wafuto zake zese zake. Komanda. Ongoba zipisa. Urani. Waifeka sisi hapo. Sawa huko hapo. Inombeza utaliza zesha. Inonde yembe tuzodo zishima sawa. Leo chama kwa kulima. Iwe kasisa kuzo yembe ke. Tawe yembe zaji ngakazi. Dizo amai. Lakini shambata dosi. Kana watazi wewe. Ani enge nutseni pachi. Aisha atiti unosuto suona watazi wewe. Kama kita kisa zini imbo. Kita kumana Pokoknya wadana rumana wadi. Mira ini apa yang mana atau apa? Pokoknya ini dengan beliau. Dan itu sepi. Asli yang mari kita dewa itu soalnya itu. Alright. Bisa jadi. Saka akazopisa sezvinhu panguva yekunetsana tichinetsana akatadza nekuzvipisa kumashure kwese nhasi uno munyaya wokuti uraita nerungoti hembe dzigadzirina kufinya mangwana naye. Wanzwa shama. Nyangwe zvidi hembe dzangu kuti achaziva manje. Koma. Atadara tererai unongwa kuchinombere. Ati baina inoko mangwana anga wapa support committee yako. Manzwa sisi. Vazo kumanzi right. Saka sisane zvi chenda ku. Baba mangarorerwe. Mama garumwe kadine ngoma. Andina kururi. Ha? Ndinosana kugara kwako. Wani? Akagara naye 1 week. 1 week. Ini lukuzo dama. Bora isinde kupako kuzo ndani. Ini nda kutukamile ndi ndo. Ini mende munoita zvamu.